Saka panapa futi pano pakanga ndisingavoni apa, raibondera pana paona apa. Ndizama uchigadzira, ndikazoona kuti alright, madziro. Ndopandikangozofirira kungodai ndichida kutovhara kudai. Ukatodai so kuzodai ndokukasara, ndopandikarohwa mene ndikadii, ndakaona radovhurika. Iwe wadii pa? Uko kwava nechisikana chachiri kumba choti kwai ndakaona utsi kupfunga pahwindo ipapo. Saka papa Chipi chisikana? Ukatara windo rakadorasa, rakatobhenda, rari straight, raitondinetsa kuvhara kudai, raitongambonetsi kuvhara windo kudai sezvariri kuita. Mona rotoramba, rotoramba kudai. Zvatova zvokuti ndinoita tokweva kudai. Oh, Kutoisa masuru. Rakaafektwa, rakarohwa. Eh, rotoratidza rakatobhenda. Ndobva yapinda, saka yakapinda bva yananga uko uko uko. Tozondikahlamadzwa kuti Iwe hauna kudonha? Uku ndakazogona manheru ndichitsvaira muno. Iwe hauna kudonha? Ndakadonha ini. Wadonhepi? Ipapa patova nemachira, ndichindoda kutovata. Wobva wangutovadzika. Saka ndotodonherwa machira imomo. Akakumutsa ndiani? Gadzirwa. Kugara chamwanenge akakumirira. Ndosaka wakawitnessa hako zvinhu zvakaoma. Wena- Mwari vaiziva kuti yes. Ona mheni. Mani? Classificate. Ya, wena wena ungaendla lake. Classificate ndochi? Rake. Anzi? Inonzi classificate. Classificate. Iwe tunonzani? Class. Klaus na Loyi n'wana wa classificate. mani? I n'wana wa ka hina. Wo? Eh. Wa mhani lavaya? Eh, vatsongwana. Okay. Achishinyi. Ah, chi Ah, wakangosunga tambo, sunungura tambo, itambo. Taka zvakanaka. Dzakasunga. Bvisa tambo. Anotoda kutoti asare zvakanaka musikana. Kune dzimwe. Saka asingahli kuvhunika. Apa itsva. Iwe ona kudada. Ona kudada. Dzoka, dzoka. Yeka. Yiyi. Havanokuona musi weKrisimasi. Hakuna chakanaka musi Eh, wacho. vatofamba. Maita basa nokupa majomba aya. Asati ndamumapfeka. Usati wamapfeka. Hey. Tangawo maita basa so. Mama varipi? Mama baba. Oh, kubaba. Baba vari kuMozambique. Hamuna chamati maona imi kuno. Ndaiti kuPlumtree kune order, kune chichi, but Plumtree, you have met your match. Tichazokuradzai patichafamba hedu, cause ukatarisa even kumashure kwa kwakaipa, kwakaipa hameno kwakangoronga. Tasai chiview chacho ichi. I like the view hangu yachoni, yakanatsoitira zvakanaka, the nature head. Right, saka pano pamusha ndo patiri, pamusha pako. Iwe wakasvagwa kuti Ndakasvagwa. Wopa unosvagwa ndeapapo, then bva wapuwa pano kuti uvake. Wakaroora? Handisati. Wo unokwanisa kupuwa stand usati waroora? Wo ndobva imba wavaka wega? Unoita nezvei? Ndoshanda kuEconet kusango. Wo moita zvekutema zviya zviya? Aa, paEconet paboost security. Wo uri security guard wepaEconet? Sango. Alright. KuMozambique kuya. Ndikuona. Eh, kana achiti Ndoita 3 months. Kana achiti kusango, ibhodha neMozambique neZimbabwe, saka ivo vanenge vari kuZimbabwean side. Booster riri Pakati. Zimbabwean side. Alright. Eh, achingobva ipapo anonotamba nokumwa zvinotonhora kuMozambican side. Kutongokurosa kudai? Neshoka? Neshoka. Maminitsi mangani? Ah, kana 5 minutes. 10 pabhodha, pabhodha anongova 3 minutes. Wewe unenge une pasi dzacho plus Wotopinda. unoshandirapo? Eh. Alright. Ah, shandirapo. Saka asi mapasana. bhebhi rako riripi? Ah, bandinayo. Ndonhema. Iko Asi uri kuMozambique. wakaroora kuMozambique, uchachinyepera iwe. Unogara uri Mozaka iwe. Ah. O unonzani zita rako? Ndonzi Klaus Hove. Klaus Hove. Unotaura futi changani? Eh. Alright, saka tiudze chii chakaitika panapa. Apa ndandikamira pawindo apa, ndobva pane mvura Pawindo yekumwa ne ah, pawindo reri. Yationi mukati. Nechemukati. Nechemukati, mukati. Topinda timba mebhatura haina kupinda, handiti? Mvura meni yakapinda. Iyo. Iyi. Pava newaya yanga ndakasungira apa. O, saka yaitevera waya. Pane waya ndo yanga yakadzira, inobva yaguma panapa, poita mazenga anga akamira two aizondobata pasi apa. Saka this Manyuwani. black spot imheni? Imheni. Iyi? Eh. Iyi. Pava nechiwaya chaitevedza ipapo. Iyo. Eh? So in other Ah, words, inoguma ipapa. Iyo inongoonekwa ipapa papa, zvimwe zvitinhu zvisina kutsva izvo papa kusvika panapa. So yaitevera kuwaya. Kuboka. Kunzwisa waya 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 Paitwa waya. nehembe yanga iri papa, ndo yakangoboka boka. Iripi? Yaiva one takaipisa. Waipisirei? Akanzi vanhu mama vazivi vanhu kuti pisa pisa. Muratidze. Wanzi pisa. Eh. Saka ndiwe wakapisa. Eh. Wakati upisirwa nevanhu vacho vaiti pisa. Vanhu vamazivi. Wanzi ukasaipisa inoeke. Murara vamwe vakati chii kunze. Saka wakasunga murara wacho. Handinani. Usadii saka. Ah. Ah, Kwainodzoka kwai zvongofamba. ukasasungira. Ah, kwai Usunge inodi inodzoka. inodzoka. Vamwe vakati Oh. kudii futi tiudze futi mamwe vanhu vamwe vakati kudii. Ah, vamwe vakati kwa unozvikwiza nemunyu. Wakazvikwiza. Roko gwaroko. Wakaita sechichi achitsanangura wanga uri pahwindo. Windo iri ndo ranga rakavhurika iri. Eh. Eh, handichazivi kuti rakavhurika rose here kana kuti rakavhurika hafu sezvizvi. Saka ichi chachona ndikachivhara musi webhakosi yapera ichi. Chairamba kudai so. Saka ndaitotarisisa ndisingambofungi kuti ah, ndikarohwa nditoti kuchii ndiri panapa. Eh, saka panapa futi pano pakanga ndisingavoni apa raibondera pana paona apa. Ndizama kuchigadzira ndikazoona kuti alright madziro. Ndopandikangozofirira kungodai. Ndichida kutovhara kudai. Chigadzira ichi. Ndichiti kuchoramba kufamba neni, handisi kutofamba kudai. Mene chaichaidiwa. Chaida kuti Dai ndipapa pairambisa apa, unoona apa. Dai ndo pairambisa ipapa. Ndichiti kana ndikadii, ndichiti kana ndikadii, chida hachitendi hacho. Uchingodero wegako. Eh, Mvura ichinaya. Harina tozovharika. Mvura ichinaya ipapo Eh, eh. uchidaro uchizama kuvhara. Eh, ndichitoda. Asi mvura yaibva nedirection iyo. Ndichitoda, ndichitogwisana nacho. Kwenguva zvokudai ndakangosvika, ndichingodawo so. Ndichingoda. Ndaida kutovata ipapa, zvokudai ndakatovata. Unovata pasi. Eh. Yakakurova. Aizoda ndovata ndogara secondary kumaholiday. Saka Alright. chavatimo muno. Ndogadha uku. Pandakanzi vasare vechirindi. Namaikuru vangu. Zvongowanikwa. Ndobva wadipa uchiri uri kubata apo ndobva zvaita sei. Ndichiri kubata ipapa ndopandikati ndakutoti achirege ndichivhara kudai. Ndatodai so kuzodai ndokukasara ndopandikarohwa mene ndikadii ndakaona radovhurika. Iwe wadipa. Uko kwava nechisikana chachiri kumba kuchoti kwai ndakaona utsi kupfunga izvi pahwindo ipapa. Saka ipapa Chipi chisikana ukatarira chacho? windo rakatorisa rakatobhenda rari straight raitondinetsa kuvhara kudai. Raitongambonetsi kuvhara windo iri kudai sezvariri kuita. Mona rotoramba. Rotoramba kudai. Zvatova zvokuti ndinoita tokweva kudai. Kutoisa masuru. Rakaafektwa rakarohwa. Eh, rotorisa rakatobhenda. Ndobva yapinda saka yakapinda bva yananga uko uko uko. Tozondikatlamadza kuti Iwe hauna kudonha. uku ndakazogona manheru ndichitsvaira muno. Iwe hauna kudonha. Ndakadonha ini. Wadonhepi? Ipapa. Patova nemachira ndichindoda kutovata. Wobva wangutovadzika. Saka ndotodonherwa machira imomo. Akakumutsa ndiani? Apa ndona ndatovhara ndichindoda kuvata. Angoropa ndingarova speed kuzosvika pamba. Vanhu vangatovata hapana apa kutoenda pachiporo kudai izvozvo. Kuzosvika ukupa kuzobva panapa manje kudai uku ndopaipisa ipapa. Ndobva wazokwisa munhu. Mai vakati kudii? Ah mama hapana. Mama wangoti kwaigara wakavhara mawindo unonyanya kugara wakavhurisa mawindo. Varipi mama? Mawindo abva kosi. Okay. Saka shamwari dzako dzikati kudii? Ah shamwari hapana. Hakuna wakazouya kuzokubatsira nekuti chirivhara windo racho manje. Ah mungomana wangu anotova naye izvo zvako. Saka chisikana icho Ndiye akatoti ndochaka. ndichitorohwa haana mbotozvona kuti parohwa munhu. Ini ndiri kumba kundoramba kudzoka ndikati "Ii, handidzokereko kumba kumene. Iye akadai ndikati murege apinda amboona zvirimo akati akatopinda muno machitodana. Ndikaona kuti "Ah, zvatopera zvinhu izvi." Hana sei hako yanamborova here kuti naichi chaitika. Ah pandakarohwa papa handihwisisi kuti ndakawa ndoga ndichitiza uku here kana ndakangozozvona ndichimuka ipapa. Ndakatova mudenga kutoti zzzz. Kubude. Kuri kuinda. Ndopandikatova vanhu vachiti ah mpande warova apa amarohwa imi. Ndikati parova mbande. Kanzi ah Haana papenya kuwa. zvisingati kana kuwa. Hamuzwa kuti Wanga wainda. ndichitomuka. Wanga itori zizi yekutokumutsa kubva kuwanga wainda uko. Aida kuti mudenga muri kutopera kutinhira. Chisikana icho ndo chachiri panapa. Chisikana chipi? Icho. Cho chakaona che. Eh, uyu ndakaona Uya chimuti. tinzwe. Ava uko kumba uko. Tindopo wacho ni hande iyo saka pendo paunobikira. Musikana ndiye anga aripo. Pakupa pakupa pane miti yakati. Musikana musikana. Ungana judeti. Oh, chii chakaitika chimbotiudza kuti wakaonei? Makadiko. Mabvisirai. Ndofara munofara. Chii ano hanzi ushona? Anochiva. Undiudze. Pai waona ino so. Wandakarohwa. Ndangoona kutsvuka kwemhene ichirova panobva padhirika ndingoona guruva. Iwe waive. Guruva rikanchiudza. Iguruva rezvitinha zvakawira. Alright. Wo zvitina zvakadonha futi paizve futi. Pakukona Pakona soro. Mupashe. Eh, Ore. Iwe waivepi manje ipapo? Pashe. Asi kwaisanyanya naye kai. Yanga ichango. Indakatobva ndakatotiza ndakatogara papazhe apa pachivhurandi mapaona apa. Paona pazhe pachivhurandi icho. Kumba kwave kwaotsvega ndomba kwangu. Eh, ndopa ndakatotiza ndakatogara pachiya chesimbi. Ndichitoseka cheya chisimbi cheya chikati hachiya chogona kutokurovesa Achiya wainda. Ah, chesimbi unoinda. Eh, ndoseka nemama. Hachiya chogona kukurovesa. Ndobva ndandobuda ndiri speed, ndakatoona kuno ndiri speed. Uchiuya kuno kuzorohwa. Kuzoteerwa naye. Ah, Wanga wakamakwa. ndiri kwairi. Eh? Ah, Wanga wakamakwa. ah, ndandakamakwa chai. Kwaenda Saka kadzoka. wakadii pawakazviona? Ndakavhunduka. Chimukoma warohwasa. Ko iwe Rastaman taura tinzwa. Waivepiwo musi wacho? Hautombozivi kuti zvakaitika chii? Ndiye akauya akapinda mumba macho. Eh, wawakaone. Wakangopinda ukatora foni yako. Unotora. Woda fola. Ko nhasi haina kukurova here foti? Ndiri Yakakurova handiti? Kaisi, unzwa statement rake hanzi naye. Inini zvekuti mberi yakarova kuti hana basa nazvo. Ini ndangosvika ndingangotora fola yandaida. Izvo zvenyu zvamakutora zvazvimwe izvo. Apa papabva kuti kakadzika. Eh? Kureva kuti nyangwe chiutsi hauna uchiona. Saka apa kugara pamoto apa kudii? Uri kugocha nyama, uri kugocha nzungu, uri kudii? Uri kubhema fodza here? Akandela. Saka baba makadii henyu? Ava ndiyani? Ava ndi baba. Oh, ndi baba wako. Ai pamni. Alright. Saka ndimi ka baba tongoti baba mukomana. Munoti kudini nechiitiko chakaitika uye makachionawo here? Ini ndandisipo zvangu. Ehe. Asi pazvakaitika maiguru vakatuma mwana manyandoti bamunini yamuzoona zvaitika mwana uyu. Ndandiri kumunda saka pandakazosvika ndichibva kumunda pandatosvika ndisati toda kusunungura mombe, ah, mwana warohwa uku. Ndakatozomanya ndichiuya kuita otherwise kuda mwana watodini Watoinda. watoinda. Umupfiga nebwe. Ndichisvika apo ndomuona omira apa, asi mukomana wakamira ko iwe chii? Ah, ruoko rwagwadzokera mukati zvinonga. Saka ndakatozobetserwa nambuya mairanga ndivatodini vakazondidhonza ruoko. Saka uri kunzwa papi? Tsaa ndiri kungonzwa kuti pasara kuno manje uku ndokuchiri kugwadza gwadza. Tano chidini chipinda munzira uende kupi auri kuti unongohwa ipapo enda kuchipatara ndohwisa kuti kana zviri kuchipatara chakuziva. In other words, ruoko rwavo rwatokuta First time haangatocheri kuti achidai manje achagoni manje wadii. Wastika. Eh, saka vakazomubetsera nekumudini. Nekumuita zvakanaka. Eh, Hande tinoona pakadonha pacho tione kuti papi. Kutsvakirawo one or two chi handi wati hembe yakaboka. Ini ndasa direction ipi manje? Saka tsinga yakatofa. Idzi shangu dzako. Ndoguruva racho iro ndohwa iro. Yakati kwata Apo. imwe ichidonha. Ii saka iri violent mwana. Yangoti kwacho Yakabvajanyura. kuti ndi ndakaidana bhozi ndokuindo kwandai varivo. Oh. Wakutofunga ndiwo Saka wakaidana. ndiwe waidana pawaidana. Mufesi uya. Ndakabata. Okay. Apa zvinoitika. Anyway, handei kumota tinokutsvagira something tichitaura hedu nyaya tichida. Eh, so pfeka tione. Nyotsura. Eh? Unozode. Pane Pane imwe yamuziya yeblack iyayi ishi yakanzi ppr. Imwe. Chikomana chepamoza apa. Eh? Kurisa iwe. Ah, pane button. Ah, inenge Unoziva button. button. Angareva. Anokwana. Ah, wakwana. Apa unenge uri all white did. All white. Ungakwana kukwana here? Unokwana mhani. Ungakwaniwa. Ih, vasina mabhebhi ramene zvamwe unongomanikidzirwa unomatiziva. Saka torisiya. Mabhebhi. Uchapa bhebhi rako. Isa mabhatani ose tu. Anoita mabhebhi. Musikana ya mukuru. Eh? Musikana mukuru angona kupfeka zvimataiti kana izvi. Oh, musikana haazvidi here zvihembe? Atisi asuko akati ndikati ndauda mwa. Zvimataiti izvi. Ngauye zve. Uya ushare hembe iwe. Aya yakanaka. Yakanaka asaudzidike. Oh, ko iyi. Phela ze. So wasiya. Achakurira. Unoibvisire? Iyi iri right. Ndiye mucheno. Wakuenda pasango apa. Waidhinda dhinda nei. Tinoona wana shauzhina. Musikana iwe amene kuti anogona sakuwana chii apa. Zvimwe zvacho ni kuti anozvikwana here kana kuti haazvikwani here. Hazvikwani kuwana nyama. Ani pane zvimatirauzi atachibvisa zviye zviya moti. Tembotarisa pane izvo kubvisa po kuti ungada chii. Uri size ani kwe? Uri size ani? Icho haukwani? Chana chechituku sei. Right. Ndiyo inokufita. Iwe yakabvisa. Yakufita. Naye. Ihombe. Kwaya uchakuri. Ngotarisa kuti pane zvaunoda here. Tsvagai imwe shangu. Tora shangu imwe chete. Imwe ngatirai. Ih, imwe iyi. Iyo hombesa. Zvaunodazvi. Ah, ndiye musikana. iyi. Iwe musikana, musikana. Oh. Ah, anokwana here iyo yekutange sehuru. Vabva musikana iye doko. Nebhutsu tsvaga bhutsu shamwari kuda unogona kukokoda kokodawo. Reka usingachivhunika. Ichi chichi amene kuti sutu unozokwana here izvo. Ikuramba. Yaramba. Ah, wasekerera. Icho! Ah, yakagadzirwa iye. Kugara shamwari ngaakumirira. Ah, ndosaka wakawitinesa hako zvinhu zvakaoma. Mwari vaiziva kuti yes. Ona mheni. Mani? Classificate. Ya, wena wena ungaenda lake. Classificate ndochi. Zita rake Hanzi inonzi classificate. classificate. Iwe tunonzani? Class. Klaus na Loyi n'wana wa classificate. mani loyi? I n'wana wa ka yena. Wo, Eh, wa mhani lavaya? eh vatsongwana. Okay. Achishinyi. Ah, chi. Ah, wakangosunga tambo. Sunungura tambo, itambo. Taka zvakanaka bvisa tambo. Anotoda kutoti asare zvakanaka musikana. Kune dzimwe Neimwe here. Saka asingatyi kuvhunika. Ah, nokuti dzasarira mushe wa mwanangu unovhunika idzi. Idzo. Eh, Ah, amene- idoko. Ko chifana chacho hachina kuiona kani. Achi. tanga ti zvoni Chifana hwani chachasara nehwani zve. Chachiti nehwani hapana chifana Chaita chachipiwa. two. Iri hwani. Chachina kuona kuti pane imwe. Iripo here? Asi iyo iyo yakapiriguka pe. Oh, Ah, Wazviti. anokwana here? Unokwana here? Tangu yekahle lo. Ah, chifana chi ha ndimukoma ungati chimfana here. Zvinozvida here zvidhori kana kuti hauchidi? Hauchidi. Dori hachatambi nezvi. Hauchidi. Ah, tora unoningiriki unozopa ningiriki siki. Ndiyo Mama unofarira wazvida. kubereka. Une chinokuna chake tora. Gogogo. Ah, gogo. Unopfeka here? Iri rinoda vanhu vanogona kuwacha. Unongoti gogogo uchinda. Gogo inopfekerwa mberi hauzivi. Ah, gogo wazvina Anobva pesa, gogo. nenhingi. Anobva nemasiripas kuno wasvika pa unoenda. Ona titangu tawa. Oh, bijama amene tinokwana here bijama. Sidiki here. Sadiki. Bijama. Ah, dokumle tangu. Ah, waona shangu yangu. Hawaifarira ndizi. Ah, nangi Nyangu wakwana. ndaifarira. Iwe muona ona tasaona. Apa itsva. Iwe ona kudada. Ona kudada. Dzoka, dzoka. Yeka. Yii. Havana kuona musi weKrisimasi. Hakuna chakanaka musi Eh, wacho. watofamba. Toda mwasingava. Ah, zvihembe amene kuti Kaya. izvozvi zvingakwanire zvigwe izvi. Zvimwe tizvizivi izvi. Ah, ichi chichi unokwanira Zvirefu. Yakwana. Ndechechikadzi here ichi? amene. Hatitenderi kuti Ichi, apfeke matrauza. Wo, apfeke matrauza kuno. Kuno. Eh. Ah, it's not their culture. Wow. We restrict. Hatizvizivi izvi. Ko zvine tambo unorambidzwa kusvika hembe dzine tambo mumusoro. Ah, hembe hadzina basa. Totora iroro. Eh, rinoita iroro. Iwe unotoziva kuti mberi ndekupi zve. Avanoda kumusa eh kune Ndo chichi. kumusana uko. Unotsvaka musana. Tongopfeka newe Chimwe chakada pasoro. chituzi ichi. Saka chitora nechibhachi kana musati Trouser hapana here? Wawana Neicho. maticheti tu. Tsvagai rimwe trouser. Kuti umuvhende. Ah, nekaucha manje haizoiti igova out Ichi kai. chawaramba izvozvi. Ndepi guva out? Ah, iyi yakadai so haisi guva out here. Inokwana. Ko kanoritimisa kuzasi. Class Kune zvitambo. Chine maoko marefu but chine nhingi doko. Unochekesa zvidhola. Ichaukwana icho Uchikise unokwana. nakuda itore. Inokwana iyi. Unonoridzoresa umu. Hakuna unonotela here. Even giving a friend. Nangwacho. Dzoka richokwana. Auya savadheni Pane chitopu chawanga wanacho icho. Icho achari kupfeka. Ichi chidhirezi iyi unogona kutopinda apa. Oh, ukutoita like ameno. Unongomonera. Chisikana chacho chifana kupfeka izvi zvemukati izvi. Chisikana chi. Iye hakwaniri iyi mukati. Ya. Chakufambira. Eh. Muipeko. Kana ichi kupfeka mukati. Chiko ichi. Chitirauzi chichoti chakaita chichoti ichi. Ichi Achinotamba chichidoko. bhora kuchikoro. Ah, kutamba bhora havasana kutamba bhora here? Oh, anotamba. Anotamba. Women soccer kai There is girls soccer. vari kutonetsa kutoenda kuma Tinopa mbuya. Eh, unozopa mbuya. Wazviwa. Ko ichi haukwaniri ichi. Pfekera pamusoro. Chakakurisa futi. Hii chisikana chacho zvimwe zvatinochiona. Zvichakuvatisa. Kutorawo chitauro. Saka guys, ndo zvese zvatati tikwanise kupa vanhu ava. And ndikufanira kuti tataita hwendo guno tiri kungosvika nemota munhu woshara zvaari kukwanisa kukwana zvosara. Iniwo ndatorerawo Washington Capes hamene kana akapiwawo nemusikana wake asi ndatotorawo nekuti vamwe vari kutorawo inhema here bhuti. Ndizvo chaizvo. Saka ava ndatotamba tati havangangozobvi vasinawo chavanacho Baba baba. mwana. Ehe, uyu wose munhu wakaona huruva ichipititika tikati ungangu maziso kaka angaiti zvenyu west wakaona wawana aizva waona shangu shamwari wosazvipa zvinhu hatishandisi isusu kana kupa hama dzedu. We keep those things kwatinozoenda sesaga iro ndakaripiwa ndofunga 5-6 months ago rine maskochi skochi nemunhu wachona anga atobvawo kuEngland nezvimwe zvinhu. Zvakangosangana sangana ipapa apa saka tichatoziva but bhutsu ndo yandoziva zvayo. Then handisi kuti vanhu vekuEngland chete ndo vakanaka, even muno muZimbabwe zvamuri kuona tinazvo zvese zvanga zviri mukati mune gogo dzese dzakabvawo muno muZimbabwe, dzimwe dzakabva kuSouth Africa. It's just that my car is very small, that's the issue, and also haikwani. Ndofunga izvi ndikadzokera kuHarare ka mota yangu inosvika ichinozara futi nekuti kune mamwe mabhegi andofanira kuzonokolekta ndichingangosvika kuHarare zvakare. Saka iwe chimbotenda hembe dzawapuwa uchireplaca iya yakabvoorwa nemheni. Haa, pahembe apa shuwa zvototaridza kuti dzimwe inyuwani. Haa, maita basa henyu. Pane akatsvavo hwani iyoyo nedzazodzoka idzi. Haa, ndinotenda. Dzadzoka dzawanda. Haa, dzadzoka dzawanda. Amen. Maita basa nekupa majonga aya asati ndamumapfeka. Usati wamapfeka. Titangawo maita basa so. Mama varipi? Mama ari Bakasi. Oh, kubaba. Baba ari kuMozambique. Uri kuyamufita. Kuimwe yenorusara. Watora yemwe yacho. Wakaibata, wakaibata. Awachenesa. Muri masisters nehanzvadzi. Ini handinotenda pachiitiko chamatitira nedambudziko rakatiwira. Zvinoratidzawo kuti utungamiriri huripo hunochengetedza upenyu hwavanhu. Saka ndo chinhu chandifadza kuti hai, nakansela maita basa, vagona kuuyavo kuzovaonesawo kuti dambudziko rakatiwira rakatiwiravo, mukagona kutichema kutichema kwamatitsa. Ndofunga chero veukama kuti vangani vakauya kuzoona, vantu havatosviki vangani, asi magona kusumuka dhiziri mukashandisa muchiuya kuzoona mukatibetserawo nezvishoma zvakaruza, asi tazowana zvakawanda zvamagona kutibetsera nazvo. Achinzi hatina kuita neune kana zvinhu zvonzi zvoitika nomunhu, asi magona kupindira kuti aiwa, iro zvakaitwa nedenga, isi togona kukavhawo nepashoma patogona. Ndatenda hangu. Right, kansela. Regai nditende zvakare ndakamirira ivo vana ivava nababa vachangobva mukutaura. Ichokwadi, kana dambudziko ratiwira umwe neumwe anenge achiti dei ndabetserwa. Ndafarira shoko rokuti vabudisa kuti isuvo muno hatina kukwanisa kuzopa ruoko, tatangirwa navanhu vabva kupi, kuHarare. Ndichiti shoko iroro ivo baba ava vevana muchandibetserawo patinenge taakusongana nevamwe vana baba kuti aiwa, kudzidza hakuperi, ngatidzidzei kuti honai kuti dambudziko rakatiwira kuno kuMuhlanguleni razochemwa navanhu vari kure, vamwe vari kudiaspora, vamwe vari kuHarare, vamwe vari kuPlumtree, vamwe vari kupi, saka vauya kuzotichema. Ko isu ko kana tanga takangoita muraini kuti uyo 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 vangadei vawana ava tato zvinhumbi zvedu, chikafu chedu, chii zvichingodero. Saka kuipa kwezvimwe kunaka kwezvimwe, tatodzidza kubetserana. Amen. Ndinotenda nerutsigiro rwatapiwa. Nevavuya naro, kwai kutenda cherima, kutenda avuya nacho. Naiwawo mashoko ndinoramba ndichingopa kutenda. This is the fourth scene. Tichaenda futi kunonzi kuChiteya, kune two mavillages, kureva kuti pane misha two yachavinga. One ndeye lightning yevakomana vakarohwa nemheni, the other one ndeyambuya vasina muchengeti, vanongogara vari voga. Naiwawo mashoko ndinoramba ndingoti ndatenda. Amen. Totenda.